Hallelujah. Tendereo tubonigezera sasa shumira. Amen. Kuna mwari wakarura makakutendeka mutara Yesu Kristo wa Nazareta. Tinokutendai, tinokuongai muchinda werugare muri zure basa. Iye mwari wakanga uriko uchavako. Iye mwari makazoratidza koreriya munozviratidza nhasi. Ndinokutendai muchinda wenyasha, ndinokutendai navamakuramisa mangwanani ano. Ndinokutendai, ndinokutendai mwari, ndinokuvongai nevamakuporesa mangwanani ano. Ndinokutendai, ndinokuvongai mwari nerudzi rwamakurangarira mangwanani ano. Ndinokutendai, ndinokuvongai nerudzi rwamakusumudza mangwanani ano. Ndinokutendai, ndinokuvongai, ndinokutendai, ndinokuvongai. Ndinotenda muchinda wenyasha, ndinotenda. Iyemi mwari makati musogorenyu kana mbeu ikadyarwa ichafa yozomuka. Vanodyara kwamuri mwari gore rino ngavakohwe. Vanomwisa nguva yavo kwamuri mwari gore rino ngavakohwe. Mazvita muchinda wenyasha, mazvita Jesu. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Church ya mwari iti amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mane maskati ano na uya niri nayo idiki. Andisi munhu wemazwi mazhinji kazhinji kangu. Handisi munhu wejargon rakanyanya kudzika zvake. Zvakare handisi munhu wechiGiriki ndava ndichizivi handichigoni. Asi chandinotenda ndechekuti Mwari anogona kuzviratidza masikati ano. Ndichida kungotendawo Mwari nekereke yaakandisa pakati payo. Ndichida kungotenda ndichingoti vanhu vaMwari ndinokutendai, ndinokudai. Masikati anhasi ndine nyaya yandinoda kutaura. Yadapiwa naShe semubvunzo. Ndava nampenge ndichinamata ndichiti Mwari ndoshumira kuti kudii. Ndava Mozisi anoti zvekutaura Mwari hazvisi zvedu. But zvedu Mwari ndezvekungouchirawo tirimo mubhenji. But zvoratidza kunge Mwari ane chikonzero nechinangwa. Ndoko ndipa mubvunzo wanoda kuti uve ansa yako masikati ano. Mubvunzo wekuti ndiani akadaro. Hallelujah. Saka nhasi ndiri kufamba nenyaya inonzi ndiani akadaro. Varume ndoda kuti chechi izvizive. Ndoda kuti vana vaMwari vazvizive. Kuti kune zvakataurwa navanhu. Zvabvunzwa naMwari kuti ndiani akadaro. Kuna mazwi akataurwa shamwari. But ndinotenda kuti akataurwa navanhu kwete naMwari. Mubvunzo ndouri kuti ndiani akadaro. Ndiani akati hazvigoneke. Ndiani akati sisi havarooreke. Ndiani akati chikoro hachipaswe neverudzi rwenyu. Ndiani akati muchato haugoneke. Kana akati edza hadziporeseke ndiani. Ndiani. Hallelujah. Rekani bodzoka kumashure mbichana. Bhaibheri rataura nhau yaNoa. Noa unonzwa kuti wakanga uri murume wakarurama pamazuva ake. Noa nokururama kwake wakararama mugeneration yakaipa. Noa wakararama muzuva yakada kufanana neSodhomu neGomora. Noa wakararama on an evil generation. But the Bible says Noah was holy and godly. Which means kuti mukuipa kwevamwe kuna Noa nemhuri yake vakarurama. Saka regeza kufunga kuti mukupunga kwako kuna ana brother vakarurama. Ndiani akati pa evil generation hapana vamwe vakarurama variko. Noah wakararama on an evil generation. But wakasvipa kava nepfungwa yekururama.
Ndiani akatipa nguva pageneration yakaipa hakuna mutsveni. Ndiani akadaro? Hallelujah. Amen. Noah, because of kururama kwake, the Bible says wakawana nyasha. Chinokuwanisa nyasha na Mwari is because of righteousness. Yes. Hallelujah. Amen. Chinokuwanisa nyasha kururama. Pate kamufambiro kenyu brother. Kamunodzoka moti kana pasina anokuonai. Munodzoka moita ikapo. Hallelujah. Amen. Kusika kunyaya yangu. Noah, because of that, akawanirwa nyasha na Mwari. Yes. Mwari ndokuti Noah, ndafuka kuparadza rudzi uru. Generation iyi yandirwadza uye yandibohwa ini saMwari. Saka mesi yandakuita ndeyekutsvaira vose. But handitsvaire nyika kusvika kuzero. That zero is not an answer. Yes. Saka because uripo uri one wakarurama, you have become the answer to my cry. Yeah. But generation yandinochembera vana vakarurama. Yes. Noah, you became my answer. Amen. Munyamato wangu kuti may you be an answer to God. Hallelujah. Be the answer to this generation. Amen. Mu generation yakaipa kudaro. Amen. Iwe survivor mwana wa Mwari. Amen. Zvakaoma kudaro. Asi kuzimtazo tiri ma survivor. Zvakaoma kudaro tiri ma survivor. Okay. Ati saka shitso man tino survivor. Vamwe vachihura iwe survivor. Vamwe vachiba iwe survivor. Vamwe vachita corruption iwe survivor. Iwe survivor. Vamwe vachita yavanoita iwe survivor. Survivor. I don't know. But just yesterday, I was at V8 yesterday, and I had gone there twice, and they refused me. After doing everything, and they just say, you are not yet there. But then somebody came and told me, young man, if you want to have the license, give them $150, give them cash. And I told them, that is not in our family. Its corruption does not exist in my blood. Amen. Ndakutengwa necorruption. Yes. Ndakatengwa na Jesu pachena. Hallelujah. Ndakutengwa nebedo ine. Amen. Ndakashabwa zviri pachena. Amen. And I told him that I will keep on trying. Yes. And I will try and I will try and I will try. Yes. Ndiani akadaro kuti uve ne license. Unofana kuona. I remember Stetare Nogaka Motaura. Kunesi. Kanganda Kunesi. Just go to the principle behind the door. Kana uri werudzi rwechisi unongosvika ungoti ndinozvipa hangu kwamuri. Yes. But ndiani akadaro. Vese vari manesi ndozvavakaitera chigozvibvunza. Ndakazvibvunza kuti ndiani akadaro. And just yesterday, my mother called me and said, I want you to go again and try. I went there and I took the same driver, the same instructor from the same company who told me you have to pay money. Because boss akati kwandiri inzwa pandaka kuti uchine zvokubvunza here ndaifunga kuti chandiburisirawo $US undipe tinovapa. But then ndakaona kuti ndikakuudza zvichida nefesi yako nemachenero ako nezvaunoita zvichida urive anti-corruption zvichida uri musiteni. Ndikati tinotomboona vose masiteni inga Mwari muriko. Then I took the same instructor, the same driver, the same car, and I went to the same place. I didn't change. I didn't go to Harare. I came to the same VID.
I paid my money, my $50, my $40 for the truck and my $25 for VID. And I went there. As usual, kumadrum ndaka winner. You start. Masiba wangu wale wakagara mmoja pazibharira vachinamata vachishikawo. Ndikabuda. Ndo panapinda musemu road. Ndo anapiwa different instructor this time but same organization. And guess what? Ndakadzoka ndakapasa. Hallelujah! And I want to tell you, if I ever told you need money to have the license. Akakuudza asi Mwari shamwari munhu akadaro. Yes. And I'm here to say ndiani akadaro. Kuti uite zvinhu buditsa chioko muhomwe. Ndiani akadaro, ndiani akadaro, ndiani akadaro. Shamwari ndinoda munhu ane nharo. Yes. Anodipa generation ine corruption. Yes. Ini mhuri yangu tichabira pamberi paMwari. Hallelujah. Joshua anoti ini nemhuri yangu. Yes. Tichanamata Mwari. Amen. Ndiani akadaro. Ndiani akadaro. Yeah. Ndiani akati kuti musikana ukadane mukomana hakurore kana usati warara naye. Ndiani akadaro. Ndiani akadaro. Ndiani akati ita zvebhedho kuti uwine. It's not in my blood. Yes. Tinotireverera shamwari iropa remushinjikwa. Hallelujah. Shamwari anoomesera mbezi dzedu anoifira. Yes. Iziye mamiracle ndeemawanda iyi. Yes. Tiri vemawanda. Yes. Tiri vezvishamiso. Hallelujah. Ende iye anokupa anatozokubvunza kuti utora license rewe. Woti that's a wonder. Amen. Nakukupa ndiye anoshamisika. Amen. Because it's a wonder. Yes. Akakuti aurorwe anodzoka oshamisika. Oti ndiwe here uri kunororwa. Ndobowaziya kuti that's a wonder. Amen. That's a wonder. Amen. Shamwari ndoda kukuudza mangwanani ano kuti tinotenda Mwari Hallelujah. kuti vese vakatitarisira pasi tinonosangana kumberi tavakudhiraivha mota kuti vakakuti aurorwe vachakuona uchishopa vokuona uchitsvaga ringe kuti ndiwe here Yes. kuti aimewanda. Amen. Hallelujah. I am a wonder. Yes. Father, I am a wonder. Hallelujah. Noah anopiwa instruction naMwari. Noah ndine generation yandichemedza yekuti ini saMwari ndarwadziwa hangu. Ndasvika pandazvidemba kuti ndakasikirei mono. Ukaona Mwari akuchema nechisikwa chakazvina kumira moshi. Ndava akakrieta. Ndinofunga kuti pakuchema kwake tinogona kushaika. Kuti Mwari akachema akati Noa, ndinarese nyandichemedza ndazvidemba hangu saMwari. Yeah. Kana neni chandakaitirawo Mwari chii? Chandakasikirawo Adhamu chii? Yes. Ndakatadza here kusika Adhamu. But Noah ndopanoti Mwari ndiriko. Ozvita available Yes. for service. Hallelujah. What God, here I am. Amen. Use me for this generation. Yes. Noah ndipo paanobvuma kushandiswa naMwari. Yeah. Noah ndipo paanotenda kushandiswa naMwari. Amen. Zonzi Noah ndoda kuti ugadzire boat. The Bible says Noah found favor and grace. Hallelujah. Favor and grace comes to the godly. Yes. Favor and grace does not come through back door. Yeah. Hakuna kumwe kunobikwa favor Yeah. kunze kwekudenga. Yes. Pasi tinobreeda corruption. Toipa zita refavor.
ndavakone vakaenda vakati ndakadzima mota 6 times but vakabhadhara mari vakati ndakaitirwa favor. Haana kumbozvitarisa. Hauna kuitirwa favor, mari yako ndo yakakureverera. Favor inobikwa kudenga. Chese chabikwa navanhu haizi favor. Chese chaitwa navanhu hauzi munana. Munana unobikwa to on the heavenly places. Alright, ndikanopasia. Para ndizive why ndoda kukopa tenderera ipapa but ndikanopasia ndipedze nyaya. Semo ndipere tiende kumaka. Izwa. Noah awana favor. Mwari ndokumupa zano. Nekuti Noah ndoda kuti uvake. I want you to build an ark. Ark uchaigadzira. Nema measurements andichakuudza. Zvamwari zvine mitemo. Zvamwari zvine measurements. Zvamwari haisi jakara. Zvamwari dzimwe nguva zvine formula. Zvamwari hazvingokupe 2 chete. Zvamwari zvinokupa 1+1. Zvamwari zvinotieseka. Zvamwari zvine pazvinotsvagika. Ukaona zvisina trace, zvisina ingredient. Haisi samu yaMwari. Ukaona inokupa answer. Isina kumbokupa problem. Hapana answer. Thank God vakagona mess. There can't be an answer without a problem. Ndava ndakanyora upawa paolevo ndakanzi solve the problem. Solve the equation. Vakakuti solve, there is a problem. Hallelujah. Usabunze answer pasina problem iwe. Ukatiparira. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, gadzira nemetrial yegova. Apo pakaoma kunzwisisa. Pakaoma kunzwisisa. Zvamwari zvine formula yazvo. Ukanzi material yemugova. Usatitsvagire mubanana. Ndava vakana mubanana hunyuri. But ukatora mubanana ukaugara unonyura. Saka Mwari akakuti tora mugova. Haikona kutsvaga mubanana nekuti ndo uri padhuze. Ndava mubanana ukaugara unonyura. Unoflota kana uri mubanana chete. But mukaugara kuti munonyura. Mwari vakakupa nzira haikona kutora iri pedyo. Ndava ukatora iri pedyo ndopa unofira ipapo. When God says Noah, take the material of a gopher. Hallelujah. I want you to know that gopher is not as easy to get as miti yese. Unotondedza kuwana ende unoda kushandwa. So get right the instruction. Many of us will cry to Mwari matirasa. But there was an instruction that I forgot to takaobera. Mwari vati kuti ndoda $100. But then wazvitarisa kuti $100. Yes, you look the person next to you, you discover he's giving a $50. Wazviti wamarota ma50 rikanikopoka 50. Regenza kutsvaga muti wemubanana panodiwa mugova. Toti ndakadyara hazvina kumera. Dyara mubanana. Yoti dyarira muavocado. And you expect a banana harvest. Tine maKristu asinganyari. Ari kudyara seeds. Ari kudya seeds. Oya vakomera kuti there is no harvest. Iwe Mwari apedza pandichaverenga kuparadza vanhu vese. Ane chaakataura kuti seed time and harvest shall not cease as long as the earth is there. Amen. Now Noah apiwa my measurements. The Bible says Noah akaterera the instruction.
Noah, I want you to know he was not a greedy man. Yeah. Noah was not a greedy man. After the vision, after an encounter with God, Yes. because we serve a God of second chances. Amen. Akanodana vamwe akati varume uyaiti vake areka. Hallelujah. Ndina Mwari wandishanyira mangwanani ano. Amen. Akati ndivake areka ndava ava kuparadza rudzi. Yes. Vari kuudza ndo vanzi vafe. But ivo vanzi vafe havana kubata plan. Vanzi vafe havana kutenda chiratidzo. Yeah. Ndava already chiratidzo havagoni kuona. Yes. Ndava mafambiro avo haana kumira mushe. Amen. But ipauya Noah Yes. avamiririra. Yeah. But already havasatenda kuti Noah wacho. Yes. Vakurambira Noah vakumupersecute. Hey. Shamwari nyangwe nyika ikasatenda chiratidzo chako, but wakachiita haachinje maitiro, haachinje mafungiro. Amen. Uyu haaziwe chinja uyu, Yes. haaziwe zuva rabuda uyu, Yes. haaziwe ipi yamunogona kufunga, Yes. haachinje maitiro. Amen. Ndava ndiMwari, haasi vanhu. Shamwari, Yes. Shamwari, vanhu vanochinja maitiro. Yes. Ndakavaona 208 vakamboita zvimwe vakarohwa vakachinja maitiro. Tina Mwari anoti zvakaoma kudaro handichinje maitiro. Set time and harvest time shall remain forever. Hallelujah. Amen. What amen? Amen. Hallelujah. Amen. Unipe manyawi. Noah avaudza varamba, wakakondinya nemission nevision. Vakaramba vision nemission yako haikona kuchinja nzira. Vakakuti Shamwari hakuchatangike imwe kambani yeselula phone Stripe, akatora vanhu vese. Haikona kunyemerwa Shamwari. Ndava Stripe pakaitanga kwaivewo neyaiveko. Wakamborambidzwawo but wakaitanga. Stripe wakarambidzwa nehurumende. Kune navanhu nehurumende. Kwaive warambidzwa nemunhu mumwe chete. Wosiya. You abort a vision because of that. Shamwari regedza ndikuudze tichiri pano. Iwo makambani tinomavhurawo. Chero ukasandidaira amen, ukasandisapota Mwari anomira nesu. Vanzi nyika yakaoma, musavhura grocery, musavhura yemicrofinance. Unopa vanhu ma-yes dollar kouya mama-bond notes. Unozodii. Zvakaoma kudaro tinodzigara. Now, Noah apedza kuvaka eni ark, adedza vanhu varamba. In fact, varamba kumubatsira kuvaka. Anoivaka nemhuri yake. Yes. Enda unobva vaona kuti mushure mekunge Noah avaka areka awana nyasha, mageneration ake akatanga kuverengwa. Once Mwari akuitira favor, mageneration ako anotanga kuverengwawo. Amen. Wanzwa paka pana Shemu na hanzi nani na Hemu na Jafeti vatisina kumboona kana pakururama kwavo, but because there was a man, Noah built the ark nemhuri yake. Yes. Ndokutanga kutora zvinhu 2 by 2. Ndokudana vamwe kuti chuya itipinde ndava 7 days memvura iri kunaya. Vakaramba futi. Yeah. This time havasi kuramba kubatsira kuvanzi yaMwari kaupinde. Mwakaramba. Shamwari, wenhamo ndewenhamo, usamutedzera. Yeah. Ukaona achiramba, ziva kuti ropa rake harizi remari. Anokuudza kuti makambani haatangike siyana nazo. Yes. Usamutedzera Shamwari. Iye ndewenhamo, izoderiwe umambo.
Amen. Hanzi musaende kumayunivhesiti munongodzoka muchigara samari so tinoendako todzoka tichishanda todzoka tichipa mabasa. Discover kuti vakambokupa ebeti vakakuti hazviitiki. They are the same people vekuti chero ukavapinza mukambani vanouraya. Saka Mwari wakaziva kuti vana vanga vasapindewo ndava haugoni kubvisa Sodom out of a person. Yes. You can take a person out of Sodom, but not Sodom out of a person. Yes. Lot akafamba naAbraham, akafamba nababa vekururama, akafamba nababa vekutenda, but haana kugona kubvisa Abraham, hazvina kukubvisa uSodom wakakaure mari. Ndava even aenda kunzvimbo iyoyo akanokontina the same. Mentality. Kuchinja mumunhu mentality. Ipapo vanhu ndopa vanoramba. But tinondinetsa ini zvangu. Kune dhadha riri kuti ndinopinda mumakakwa naNoa. Kune zizi riri kuti ndinoshandiswa hangu nemuroyi. Asi ini Noa ndinokusapota pachiwono. Generation yangu yemazizi inouya haiparare. Ndava ini Noa ndinopindamo ndichiripesenda the following generation. Mazizi ese ngaarambe. But ini ndinopinda. Toita munhu ane 5 cents. Akapiwa dominion pa Genesis chapter 2. Genesis chapter 2. Oti oramba kupinda munhu chava kwakare. Oramba kusapota a vision iripo. Evil generation. Generation kana yashata. Havasingori vanhu nedzimwe mhuka kuti dzinoshata. I was laughing. That's my baby. I was going. What? I was going to Shamisa. The generation you was going. Kopere ndora manyama. To bunduka bere ratikamu. Every generation. Kana tikana na pachedo. What's so special about bere ratikamu? Evil generation. Mu generation ekuri shumba ikafa. 36 million quits. Yet if someone dies, people can die in the after. So no Zafamba. Evil generation. I said evil generation. Those same one vaya. Wakao wakanzi na Jonah, you brood of vipers. Evil generation. Jesus said, you follow me because my country was sheep and no one's. But in personally, I'm on the day. Generation here to someone. They put him on a one of Farira. What a foot in the air. But Tony was so to the marry. Who be my parent woods? Evil generation. Evil generation. But Mamato kuti Mwari mu generation yakadaro. Amen. Pamazuva angu Mwari pamazuva angu. Yes. Pamazuva angu. Pamazuva angu ndinoda kuve mucherechedzo waKristu. Amen. Christ my role model. Yes. Mu generation yakadai Mwari ni pamazuva angu. Ndinoramba kukanya madhaga nevanokanya. Yes. Ndinoramba kuhura navanohura. Yes. Hallelujah. Pa generation yangu Mwari. Ndinoramba kufanana navamwe vose.
Zvadaro Noah anovaka areka. Noah avhara areka yake. Mhuri yaNoah yakapinda. But mhuri yaNoah handina kunzwa kururama kwayo. Tandaudzwa nedenga ndinoa. Shemu handina kumuunzwa kwaakaswera nezuro. Jafeti kwawo akahura naye haana kutaurwa. Kana chechi yapinda handina kuinzwa. Amai vaNoah vakuhava haana kutaurwa. Kana utsvene hwava haupo. Changwenziwa akakuna Noah. But nemadhaka avo because of association. Nekuda kwekubikira Noah. Nekumupolisira bhutsu dzake. Nekumuainira supu yake. Nekumutengerawo kani drink. Nekuda kwekupoti Shemu anomuka. Oti baba mamuka sei. Jafeti anomuka. Oti baba ndinokutsvagirai muka yekudya here. Akapinda muareka. Handina kunzwa Jehu raakavaka areka. Kunyange ndina kutendawo kuti akarivaka but haana kutaurwa. But because of he was a son, the heavens smiled at him. Hallelujah. Nekuti wakagona kuteerera baba wake panyama. Wakadiwa nedenga. Shamari uchibva pano. Fanira utembera ari kumusha. Fanirawo harawa iri kumusha. Yes, yuri pano but iyo yakagara. Yakabata shaya. Haizivi kuti yodyei. Asi iwe hausi kuziva kuti wotenga hembe ipi. Iwe hauzivi kuti unoda fiti here. Kana unoda maland cruiser here. But iwe haizivi kuti yowane pisadzi. But ine wayakarera. Fonera umbereki. Ndaba nekuda kwake uchatirwawo zvakanaka Jafeti. Nekuda kwake Shamwari, nekuda kwaNoah akakutangira. Nekuda kwaNoah wakafamba pamberi paMwari. Newewo uchapinda denga. Because of Father. Mothers and fathers, let me tell you this. The greatest thing you can do for your sons, the greatest thing you can do for your daughter, kutigara panguva yako, kuti iwe nyangwe vana vakaramba kuendawo kuchechi iwe enda. Nerimwe ramazuva vachatenda Mwari wako. Nerimwe ramazuva vachaona zvaunoita. Votenda muna Mwari wako. Jafeti wapinda mukoti. Mukadzi wanowapinda zimwe mukadzi apinda. Vaya vavharirwa kunze. Dhee rekutanga rakavhura. Vakaungana vanotora nhau vakauya vakatamba. First day vakamuti the prophet of doom. There is no rain yauya so far. Second day, third day, fourth day. Mapepa nhau akanyora. 6th day vakanyora. 7th day. 7th time. Vane vakatanga kuona kagore. Pakatanga kuoneka kagore. Pakaoneka kagore. Zvakuda kuitika. But zvekare kune dzimwe mhuka dzisina kunyomwa. Kune vakanyora futi havana kunyomwa. Kuti mazuva mafambiro aita nenguva payari. Mazuva aya pya Jesu akusvika. Regedza ndipe upenyu but hakuna akatenda. Ndava tiri mavari chini. Kuona Mwari hakuna.
Regedza kufunga kuti ukasanzwa Mwari uchamuona. Kana ukatadza kumunzwa achishumirwa. Yes. Never ever think kuti paachazviratidza uchamuona. Yes. Mwari azviratidza havana kumuona. Mvura yandopa inopuna, mbishana. Voparadzana voenda kudzimba. Vovhura maketeni. Vachingoti Noa aripi, vachingomuona. But ndinofarira naMwari uyu. Mvura yakatanga kuwanda. Dzimba dzavo dzakatanga kupinda mvura. Bhoti raNoa rakatanga kusimuka. Amen. Mwanakomana wemunhu akatanga kusimuka. Vanokuona uchisimuka. Ivo vachinyura. Vanokuona uchisimuka. That's a wonder. Amen. This is not a miracle. The miracle was Noah building a boat. Yes. Because if you know, the Titanic cannot be built by a single man. Yes. That was nothing but the hand of God. But havana kutenda kuti Noah egarire kuvaka bhoti hombe. Ndava ukaona rikakwana nenyoka nemvuu. That was a miracle. Amen. But they never believed it. Obva waona mhuka dzichipinda tutu, vashupa vachipinda, nembwe iri pamberi. Iwe kahwebzi kachipinda, kane mudzimai wako, huku ichitevera, kwete kuzodya vahwebzi, vati kuteverawo mukupinda vahwebzi. Amen. Kaniyo kachipinda, gondo richitevera, gondo richipinda, vaigu vachipindawo, igu vachipinda, haina ichitevera, zvichitevera nazvakadaro. But munhu haana kuzvitenda.